Ugazira tara kwenda kuteni kwako. Yeah. Wazindanzwa nemadhaka. Madhaka saka mota yangu izvozvizvo mota yacho handisandaitinga but ndinoda kuti kana yauya inange nepanofambika. Wagazira nei apa ndakashandisa foku netablespoon. Inini manje ndinacho chochi ichinoto zviunganiza nacho chifoko nacho chochi nditsvage chine tablespoon kumashure kudai chine tablespoon chinodhonza chichiendesa chisunda zvese kochechi chinoda nepasi chakafanana nenzou chiya echocho kochechi chinosunda nepasi pacho ndechamwari ndechamwari chinei chakadai chine chitishi chakadai chinoda munamato chinouya ndaitotaura nemuprofita wangu asi iwo wakagadzira neya ava madhamu wangu madhamu wangu airova madhamu wangu ya ndakambowanzwa ya kuzi pandakasvika kuMauritius ndakanzwa kuti madhamu aKachongwe anogadzira izvi. Mauritius ndoipi? Mauritius ndoipi? Mauritius ndakuziva. Unotokwira ndege? Ndaitori busy kufambirani. Andikona zvakaita ndikoko Mauritius. Mauritius ndoi unotokwira ndege inotokuendese ikoko Mauritius. Pasi pana mudenga Mauritius. Ndo pandakanzwa kuti madhamu aKachongwe anogadzira izvi. Ini ndakatova kuti munhu aikugadzira kuti kuite dumbu ndakapanomuona kusara zuva. Akandikoma. Waida kuti da uite yose? Ndakamurambidza ndini. Ndosaka akandikoma. Ndakamurambidza ndakatomudza kuti wewe handifana dumbu. Afana kuti unozoita ingeri. Tiwirirane. Ndinotozorowana. Alright. Saka ndakatotena masha asi kuilutlia. Ndiyama ndakatraya namasha munhu mumwe. Masha munhu. Ndakatraya namasha munhu mumwe. Munhu mumwe. Munhu hazovi. Masha 1 person. Wati munhu mumwe. Vanhu hazovi. 1 person. Saka pandada kuti ndatoya kuzori mundisponsor rodi ichipera. Right. That's my light street. Zvatichaita kandizi iwewe ndipe mari nhasi mangwana unoona ningapera mangwana kuseni ningapera ndatotora zokutora mari kwamuri imi mukandipa mari pamwe ndokupai ndichindipai mari imi mandiri ndibve ndakupai mopedzisa tari chero mukandi wandipa kana timani 1200,000 1200,000 aiwa inokwana V6 ikwana 1200,000 ishona ndokuwedzera kana ndakuwedzera handiti $380 inokwana $380